Hello, brethren. Today we are going to talk about grace. Welcome and welcome back to my channel. We are going to talk about grace, nyasha, dzinongonzi nyasha. muChihebheru kana dzichitaurwa nyasha dzinoreva favor, acceptance, kugamuchirwa, so kunzwa kutoti wakagamuchirwa, pasina zvawaita kungogamuchirwa. Kana tichidzitaura muchiGiriki dzinoreva idzo ngoni, dzoreva zvakanaka, dzoreva favor, dzoreva kutenda. Asi muMagwaro atiri kudhila nawo nhasi, atiri kuverenga nhasi, favor iri kutaurwa iri kureva iyo hanzi inoreva simba repanyama chairo chairo, kupiwa simba repanyama. Grace zvozorevazve simba remumweya, power. Zvozoreva kugoneswa kuri supernatural. Zvoreva izvo nyasha dzisingakodzerwi, dzisina kushandirwa, kana kuti gift. Ndozvazviri kureva. Saka ngationei isusu kuti Magwaro anoti tiri munyasha nekuti zvakafamba sei, uye hatisi mutemo nokuti zvakafamba sei. Let's dive straight into it. Saizvozvo panguva ino varipo vakasara, vakasanangurwa nenyasha, uye kana zvave zvenyasha, saka hazvisiri zvamabasa. Kana dai zvaiva zvakadaro, nyasha hadzaizove nyasha. Kana dzaishandirwa dzichinzi ndedzemabasa, hadzaizonzi nyasha. Haleluya. Varoma 11 verse 5-6. Ndakarovererwa pamwe chete naKristu, uye handichisiri ini ndinorarama, asi Kristu anorarama mandiri. Kurarama kwandinako munyama ndinorarama nekutenda muMwanakomana waMwari akandida uye akazvipa nokuda kwangu. Handikonesi nyasha dzaMwari, nekuti kana kururama kuchigona kuwanikwa nemurayiro, Kristu vanenge vakafira havo pasina. Ndo vaGaratia 2 verse 20-21. Varoma 12 verse 6-8 inoti, tine zvipo zvakasiyana-siyana maererano nepatakapiwa napo nyasha zvatakangopiwa tisina chataita. Kana chipo chomunhu chiri chokuprofita, ngaashandise maererano nokutenda kwake. Kana kuri kushumira, ngaashumire. Kana kuri kudzidzisa, ngaadzidzise. Kana kuri kukurudzira, ngaakurudzire. Kana kuri kupa kuna vanoshayiwa, ngaape nemwoyo wake wose. Kana kuri kutungamira, ngaabate nekushingaira. Kana kuri kunzwira ngoni, ngaaite nemufaro. Hallelujah. Praise God. Nokuti kana nekuda kwomunhu mumwe rufu rwakabata ushe kuburikidza nomunhu iyeye, kwokuzoti vaya vakagamuchira nyasha zhinji dzaMwari uye nechipo chokungopiwa chokururama, vachabata ushe zvikuru sei muupenyu kuburikidza nemunhu mumwe, iye Jesu Kristu. Hallelujah. Praise God. Uh, 1 John 2 verse 3 inotaura kuti tinoziva kuti isu tinovaziva Mwari kana tichiteerera mirayiro yavo. Zvino Jesu voti, kana muchindida muchateerera zvandichakurayirai. Nyaya yerudo iri hama ngatirambe tichifamba nayo ine kwairi kutisvitsa munyasha. Iyi ndi John 14 verse 15. Zvonzi izvi ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kana tichida Mwari,
uye tichiita mirayiro yavo. Ndiyo John wokutanga verse 5 kusvika verse 5 John wokutanga 5 verse 2 sorry. Zvino vaRoma 13 verse 8 to 10 yaakutiudza pamusoro perudo rwaro ruchitaurwa naJesu rwero rwakutsiva mitemo yaMozisi. Hanzi musava nechikwereti kumunhu kunze kwechikwereti chorudo, mumwe nomumwe nokuti anoda mumwe azadzisa murayiro. Nekuti mirayiro inoti usaba, usaita upombwe, usauraya, usaba, usachiva, uye kana mumwe murayiro upi zvawo noupi ungavako, yese yaunganidzwa pamutemo unoti ida muvakidzani wako sezvaunozvida iwe. Rudo haruitiri muvakidzani zvakaipa, naizvozvo rudo runozadzisa murayiro. Hallelujah. Praise God. vaGaratia 3 verse 1 to 5 inotiyo, imi vaGaratia wokusafunga, ndianiko akakuroyai? Jesu akataridzwa pachena vakaroyerwa pamuchinjikwa pamberi penyu chaipo. Ndinoda kuziva zvino chinhu chimwe chete kubva kwamuri, kuti makagamuchira mweya mutsvene nekuda kwokuchengetedza murayiro here, kana nekuda kwokutendeka pane zvamakanzwa? Muri vekusafunga zvakadai seiko? Mushure mokunge matanga mumweya, zvino munoda kuedza kupedzesa chinangwa chenyu nesimba revanhu here? Makatambudzikira zvakadai pasina here? Kana zvechokwadi zvakanga zviri pasina? Ko Mwari vakakupai mweya wake uye achiita zvishamiso pakati penyu nekuda kwekuti makanga machengetedza mirayiro here, kana kuti nekuda kwezvamakanzwa? Hallelujah. Zvino mupostora Paul woti vaGaratia, kana izvo zvamunoda kuita ita henyu, asi kana ndirini ndakarovererwa pamwe chete naKristu, uye handichisiri ini ndaakurarama, asi Kristu ndovakurarama mandiri. Kurarama kwandinako panyama ndinorarama nokutenda mumwanakomana waMwari yakandida uye akazvipa nekuda kwangu. Handikonesi nyasha dzaMwari, nekuti kana kururama kwakuuyiswa nekwakuwanikwa nokuda kwemirayiro, vaKristu vakafira havo pasina, which is not the case. vaGaratia 2 verse 20 to 21. Praise God. Zvino Apostle Paul votaura vakati, kuti ndirege kunyanya kuzvikudza nekuda kwoukuru kwazvo wezvandakazarurirwa, ndakapiwa munzwa munyama yangu, mutumwa waSatani, kuti anditambudze. Asi ivo Mwari vakati kwandiri, nyasha dzangu dzakakuringana, nekuti simba rangu rinozadzikiswa muutera hwako. Naizvozvo ndichanyanya chaizvo kuzvikudza pamusoro poutera hwangu, ndiApostle Paul, kuitira kuti simba raKristu rigova pamusoro pangu. Haleluya, vana vaMwari. Ava ndivaKorinte vechipiri verse 12, ndivaKorinte vechipiri 12 verse 7. Haleluya. Asi anotipa nyasha zhinji, ndokusaka rugwaro ruchiti, Mwari vanodzivisa vanozvikudza, asi vanopa nyasha kune vanozvininipisa. Haleluya, vana vaMwari. Uyu ndiJakobho 4 verse 6. Praise God. Zvino Apostle Paul votaurira vachidzidzisa Timoti kuti oita sei achitungamirira kereke vasipo. Hanzi uchapupu ndehwechokwadi. Naizvozvo vatsiure zvikuru kuti varambire pakutenda, varurame pakutenda, uye kuti varege kuteerera ngano dzavaJudha dzinongoda zvemutemo.
kana kurayira kwevanhu vanhu vakaramba chokwadi, vanoramba vakabatirira pamutemo. Kune vakachena, zvinhu zvose zvakachena, asi kunavo vakaora uye vasingatendi, zvose zvakaorawo. Pfungwa dzavo nehana dzavo dzakaora. Vanoti vanoziva Mwari asi vachiramba simba ravo. Vanongoda zvokuteerera iye uye havana kufanira kuita chakanaka pamberi paMwari. Nyasha ngadzive nemi nerugare zvinobva kuna Mwari Baba vedu naKristu Jesu. vaFilipi 1:3. Haleluya. Nyasha ngadzive kune vanotenda. Nyasha ngadzive kune vanotenda. Nyasha dzaMwari Baba. Amen. Hakuna munhu uchazodzidzisa vavakidzani vake kana munhu achazodzidzisa hama dzake achiti, ziva Ishe, nekuti vose vachandiziva, kubva kumuduku kusvikira pamukuru pakati pavo, nekuti ndichavaregerera zvivi zvavo uye handichazorangaririzve zvivi zvavo. Nekuti pavakangoti sungano iyi itsva, ipapo vakabva vashayisa basa sungano yokutanga. Zvino chinhu chisisina basa uye chava chekare chichaparara nekukurumidza. Hallelujah, praise God. Ava vaHebheru 8:11 kusvika 13. Praise God. Hallelujah. Apostoli Paul woti, nokuti ndiri muduku pavapostori vose, uye handikodzeri kunzi mupostori nokuda kwokutambudza kereke yaMwari kwandakaita, asi nokuda kwenyasha dzaMwari ndiri zvandiri, uye nyasha dzavo kwandiri hadzina kuva pasina kwete. Ndakashanda kupfuura vose, asi ndisirini, asi nyasha dzaMwari dzaiva neni. Ipapo kunyange dai ndiri ini kana ivo, izvi ndizvo zvatinoparidza, uye izvi ndizvo zvamakatenda. Haleluya. Kuti nyasha dzinongopuwa pasina murayiro, pasina basa rabatwa. Haleluya. Nyasha nerugare zvinobva kuna Mwari Baba nekuna Ishe Jesu Kristu ngazvive kwamuri mose. Haleluya. Nekuti nyasha ndedzemahara, takadzipuwa mahara, tinodzigoverawo mahara muzita raJesu Kristu weNazareta. Ava ndivo vaFilipi 1:2. Praise God. Uye chipo chaMwari hachina kufanana nomubayiro wechivi chomunhu mumwe akatadza, nokuti kutongwa kwakauya nechivi nomunhu nekuti kutongwa kwakauya nechivi chomunhu mumwe kuti vanhu vose vave nemhosva, asi chipo chekungopiwa chakatevera kudarika kuzhinji uye chikauyisa kururamiswa kwavose. Hallelujah, praise God. Nokuti kana nekudarika kwemunhu mumwe rufu rwakabata ushe panyika panapa kuburikidza nomunhu iyeye, kwokuzoti vaya vakagamuchira nyasha zhinji dzaMwari uye nechipo chokungopiwa chokururama vachabata ushe zvikuru sei muupenyu kuburikidza nomunhu mumwe iyeye, Jesu Kristu. Haleluya. Ava vaRoma 5:17. Kutadza kwakauya nemunhu mumwe, kuponeswa kukauyawo nomunhu mumwe kuburikidza nenyasha muna Jesu Kristu. Haleluya. Zvikanzi naizvozvo, nekuda kwekudarika kwemurume mumwe, mhosva yakapiwa vanhu vose,
Saka saizvozvowo nekuda kwechiitiko chimwe chekururama, kururamiswa kunoiswa muupenyu kwakavapo kuvanhu vose, nekuti vazhinji sezvavakaita vatadzi kuburikidza nekusateerera kwomurume mumwe chete. Saka naizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nekuburikidza kwekuteerera kwemurume mumwe cheteweyo Jesu Kristu. NdovaRoma 5:18 kusvika 19. Praise God. Hallelujah. Murayiro wakaiswawo kuti kudarika kuwande, asi panowanda chivi nyasha dzinowanda zvikuru nokupfuurisa, kuitira kuti sokubata ushe kwakaita chivi murufu, naizvozvo nyasha dzibate ushe mukuburikidza nemukururama, kuti dziuyise upenyu usingaperi kuburikidza naJesu Kristu wedu. Hallelujah. Ava vaRoma 5:20 kusvika 21. Praise God. Zvonzi izvo naizvozvo chivi sezvachakapinda munyika nemunhu mumwe, norufu rukapinda nechivi, uye nenzira iyi rufu rwakauya kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Nekuti murayiro usati wavapo, chivi chakanga chatoo munyika, asi chivi hachiverengwi pasina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva panguva yaAdhamu kusvikira panguva yaMozisi, kunyange pamusoro pavo vasina kutadza nekudarika murayiro, sezvakaitwa naAdhamu, nekuti Adhamu akanga ari mufananidzo wouyo akanga achazouya. Hallelujah. Praise God. VaRoma 5:12-14. Vapostori vakaramba vachipupura nesimba kumuka kwaIshe Jesu, uye nyasha huru dzaiva pamusoro pavo. Mabasa 4:33. Haleluya. Nyasha dzakanga dzangodururwa pamusoro pavo kuburikidza nekutenda muna Ishe Jesu Kristu. Ndozvatinongonzi isusu chete tiite. Haleluya. Praise God. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari ndiri zvandiri, uye nyasha dzake kwandiri hadzina kuva pasina. Kwete ndakashanda kupfuura vose, asi ndisirini, asi nyasha dzaMwari dzaiva neni. Hallelujah. Praise God. VaKorinte vekutanga 15:10. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Zvino mumwe murume akauya kuna Jesu akabvunza achiti, mudzidzisi, ndechipi chinhu chakanaka chandingaita kuti ndiwane upenyu usingaperi? Jesu akati kwaari, unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Kunongoni umwe chete akanaka. Kana uchida kupinda muupenyu, teerera mirayiro. Murume uya akabvunza achiti, ipiko? Jesu vakapindura vakati, usauraya, usaita chiupombwe, usaba, usapupura nhema, kuudza baba vako namai vako, uye ida muvakidzani wako sezvaunozvida iwe. Iyi ndiMatiyo 19:16-19. Apa vanhu vanobva vakanganisika. Jesu vaitaura izvi vasati vafa, saka kwakuri kuOld Testament kwangu kuchashanda mitemo. Ndosaka vakamuudza kudai. Hallelujah. Praise God. Sezvo makafa pamwe chete naKristu kune mitemo yenyika ino, seiko muchiita kunge muchiri nayo? Sei muchirarama kunge muchiri mumitemo, muchizviisa pasi pemitemo zvayo inoti usabata, usaravira, usagunzva. Izvi zvose zvichaparadzwa nokubata kwazvo, nokuti zvakavakwa pamirayiro yavanhu nekukudzidzisai kwavanhu. Zviro kwazvo mitemo yakadai inoita sei no uchenjeri, asi
uye kunamata kwavo kwekuzvipa, kuzvininipisa kwavo kwenhema, uye nokurwadzisa kwavo miviri, asi zvisingagoni kudzivirira chivi chemuviri. Haleluya. Vakorose 2:20. Saizvozvo imi majaya muzviise pasi pevaya vari vakuru. Imi mose pfekai kuzvininipisa kune umwe noumwe, nokuti Mwari vanodzivisa vanozvikudza, asi vanopa nyasha kune vanozvininipisa. Naizvozvo muzvininipise kwazvo pasi peruoko rune simba rwaMwari, kuti agokusimudzirai panguva yakafanira. Haleluya. 1 Peter verse 5. 1 Peter 5 verse 5 to 6. Sorry. Praise God. Kudzingisa hakuna chinhu, uye kusadzingiswa hakusi chinhu, asi kuchengeta mirayiro yaMwari ndiko kunokosha. Mirayiro yataudzwa yemuNew Testament yerudo bedzi, rwanzi ndo rwakatsiva mirayiro yaMozisi. Izvi zviri muna 1 Korinte 7 verse 19. Hallelujah. Praise God. Nekuti munoziva nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, kuti kunyange zvavo vakanga vari mupfumi, asi nekuda kwedu vakava murombo, kuitira kuti mukuburikidza neurombo hwavo imi mugopfumiswa kwazvo. Hallelujah. Praise God. Ava vaKorinte vechipiri verse 8 kusvika 9. Saka nyasha idzi vakatodzishandira ndokubva vakuya vakutipa isu mahara. Hallelujah. Praise God. Saka kumutemo tichaitei? Thank you, Jesus. Uye Mwari vanogona kuita kuti nyasha dziwande kwamuri. Mwari vanogona kuita nyasha dziwande kwamuri, kuitira kuti muzvinhu zvose, panguva dzose, muine zvose zvamunoda, muchakwanisa kuita mabasa ose akanaka. VaKorinte vechipiri verse 9 to 8. Saka mabasa akanaka haitwe nekugona kwenyama, anotoitwa kana wawanirwa nyasha naMwari Baba vari kumusoro kudenga. Praise God. Munhu mumwe nemumwe ngaave sezvaakafunga mumwoyo make, ngape sezvaakafunga mumwoyo make kuti ape, kwete kupa uchitsutsumwa kana kuti uchimanikidzwa, nekuti Mwari vanoda munhu vanopa nemufaro. VaKorinte vechipiri verse 9 to 7. Sekupuwa kwatakaitwawo isu pachena nyasha, Jesu vachifara vachitipa, nesu ngatipowo zvatinazvo kune vamwe tiine mufaro. Haleluya. Zvonzi kune munhu uyo wose anoti ndinoziva Mwari asingaiti zvavanorayira, iyeye murevi wenhema, chiro chokwadi hachisi maari. Uyu ndiJoni wokutanga 2 verse 4. Chokwadi ichocho. Kana Mwari vati mitemo yaMozisi hakuchina, ngatichifambira nayo navo, tosiya mitemo yaMozisi togamuchira nyasha nekutenda. Haleluya. Sezvavakakumbira zvikuru kwauri pandakaenda kuMasedhonia, gara paEfeso, kuitira kuti ugorayira vamwe varume kuti varege kudzidzisa dzidziso dzenhema. Haleluya. Timoti wokutanga 1 verse 3. Vese vachiri kudzidzisa zvemutemo, idzidziso dzenhema idzodzo ndo dziri kunzi ngadziregerwe. Apostoli Paul vakatotigarira ipapo, Timoti, usabva paEfeso ipapo kusvika varume vanodzidzisa zvenhema vabva. Haleluya. Usavatendera kudzidzisa vanhu zvenhema. Praise God. Kuna Timoti mwanakomana wangu anodikanwa, nyasha nengoni nerugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu Ishe wedu ngazvive newe. Haleluya. 2 Timoti 1 verse 2. Sezvo takuita isuwo tiri muNew Testament nana Timoti ava nana Apostoli Paul, takungoti kuti nyasha ngadzive newe mudikanwi, nyasha. Hatichatauri mitemo yaMozisi. Tinogumbura Baba nokuti vakaurayira mwanakomana wavo izvozvo, kuti mitemo iparadzwe kusare mutemo umwe chete. Ngatiunzwe mutemo wacho wakasara kuti ndeupi. Haleluya. Praise God. Rudo haruitiri vavakidzani zvakaipa, naizvozvo rudo runozadzisa mirayiro yese. Haleluya. Zvinoita senyore, asi rudo rwakaoma
hanzi rudo, famba uchingorugovera uchirigovera, ukangodaro watozadzisa mirayiro yese. Haleluya, praise God. Zvonzi naizvozvo nekuda kwekudarika kwemunhu mumwe mhosva yakapiwa vanhu vose. Saka naizvozvo nekuda kwechiitiko chimwe chekururama, kururamiswa kunouya muupenyu kwapuwa vanhu vose kuburikidza namambo Jesu Kristu weNazareta. Haleluya. VaRoma 5:18. Zvino haticharambiri kuna Adhamu, ngatikrose tuye kuna Jesu kunyasha uko kuri nyore. Tatenda. Thank you Jesus. Mwari Baba vaishe wedu Jesu Kristu ngavarumbidzwe. Nengoni dzavo huru vakatibereka patsva, vakatipinza mumufaro menyu, mutariro menyu nekumuka kwaJesu Kristu vakafa. Haleluya. 1 Peter 1:3. Chokwadi takawanirwa nyasha. Thank you Jesus. Sezvo Baba vakandida neniwo ndikakudai, zvino chigarai murudo rwangu. Kana muchiteerera mirayiro yangu yekudai yerudo, muchagara murudo rwangu sezvandakateerera mirayiro yaBaba vangu uye ndikagarawo murudo rwavo. Ndakuudzai izvi kuitira kuti mufaro wangu uve mamuri uye kuti mufaro wenyu uve wakakwana. Murayiro wangu ndouyu: dananai sezvo ini ndakakudai. Haleluya. Zviri pachena izvi. John 15:9-12. Kana tikangodanana Jesu vatofara nesu. Tikangodanana tasadzisa mitemo yese, Jesu vatofara nesu. Haleluya. Haleluya. Takutogara mavariwo matiri. Thank you Jesus. Hakuna munhu ano rudo rukuru kuno urwu, kuti munhu ape upenyu hwake nekuda kweshamwari dzake. Muri shamwari dzangu kana muchiita zvandinokurayirai. Handichakuidzii varanda, nekuti muranda haazivi zvinoitwa natenzi wake. Asi ndinokuidzai shamwari, nekuti zvose zvandakadzidza kubva kuna Baba vangu ndakudzidzisaiwo. Imi hamuna kundisarudza, asi ndakakusarudzai uye ndikakugadzai kuti muende mugondobereka izvo zvibereko zvinogara. Ipapo Baba vachakupai zvose zvamuchakumbira muzita rangu. Uyu ndiwo murayiro wangu: dananai. John 15:13-17. Haleluya. Vana vangu vanondida, ndinonyora izvi kwamuri kuti murege kutadza. Asi kana munhu atadza, tine murevereri kuna Baba, Jesu Kristu, uye akarurama. Ndiye chibayiro chinoyananisa zvivi zvedu, uye kwete zvivi zvedu bedzi, asi zvivi zvenyika yose. Haleluya. 1 John 2:1-2. Praise God. Hatichaiti zvibayiro kana tatadza. Jesu vakatobayirwa kare. Zviro kwazvo mitemo yakadai inoita sei neuchenjeri nokunamata kwavo kwokuzvipa, kuzvininipisa kwavo kwenhema, uye nokurwadzisa kwavo nyama, asi zvisingagoni kudzivisa kuchiva kwomuviri. VaKorose 2:23. Saka hazvichaitwi manje nekunyebera kuzvininipisa zvakungowanikwa munyasha. Titsvage nyasha dzaMwari, tigashire Jesu, nyasha dzavo dziva pamusoro pedu, zvotiitira zvakanaka. Haleluya. Ronzi, ko murume akadanwa akadzingiswa here? Ngaarege kuva asina kudzingiswa. Ko murume akadanwa asina kudzingiswa here? Ngaarege kuva akadzingiswa. Nekuti kudzingiswa hakuzi chinhu, uye kusadzingiswa hakusi chinhu. Asi kuchengeta mirayiro yaMwari yerudo iyo ndiko kunokosha.
Mumwe nemumwe ngaagare ari zvaakanga ari paakagamuchira Jesu, paakauya kuna Kristu, zvaanga ari ngaagare ari izvozvo. Vakorinde vekutanga 7 verse 18 to 20. Praise God. Hallelujah. Nekuti zvino Mwari vakutarisa moyo, vakushanda nemwoyo kwete nyama. Praise God. Shoko rakava nyama uye rakagara pakati pedu. Takaona kubwinya kwaro. Takaona kubwinya kwavo, kubwinya kwaiye mumwe oga akabva kuna Baba, azere nenyasha uye nechokwadi. Hallelujah. Praise God. John 1 verse 14. Jesu vari kutaurwa apa. Hallelujah. Praise God. Ipapo Judhasi, kwete Judhasi Iskarioti, akati, Ishe, seiko muchida kuzvitaridza kwatiri musingazvitaridzi kunyika? Jesu vakapindura vakati, kana munhu achindida akateerera dzidziso dzangu, Baba vangu vachamuda uye tichauya kwaari toita ugaro hwedu naye. Uyo asingandidi haateereri kudzidzisa kwangu. Mashoko amunonzwa aya haasangu, ndaBaba vakandituma. Hallelujah. John 14 verse 22 to 24. Saka hanzi kuda Jesu, kuteerera Jesu, kuteerera dzidziso yavo yekuti chitsvetai mutemo mugare murudo. Hallelujah. Praise God. Nekuti dai pakanga pasina chakaipa pasungano yokutanga, pangadai pasina kuwanikwa mukana weimwezve sungano. Asi Mwari vakaona kukanganisa kwavanhu ava vakati, nguva inouya, ndizvo zvinotaura Ishe, handichaita sungano. Nguva inouya, ndizvo zvinotaura Ishe, ndichaita sungano itsva neimba yaIsraeri, kuti neimba yaJudha. Hallelujah. VaHebheru 8 verse 7. Hallelujah. Hanzi sungano tsva iyoyo haichazovi sesungano yandakaita nemadziteteguru avo pandakavabata ruoko kuti ndivaburitse kubva muIjipiti, nekuti havana kuramba vakatendeka kusungano yangu, neniwo ndakavasiya, ndizvo zvinotaura Ishe. Iyi ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri mushure menguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu mundangariro dzavo uye ndichainyora pamwoyo yavo. Ndichava Mwari wavo uye vachava vanhu vangu. Hallelujah. Ndo vaHebheru 8 verse 9 to 10. Ndozvokutaura Mwari kuti iye zvino mitemo yototevera yanyorwa mwoyo werudo. Rudo runobva pamwoyo, ndo panyorwa mutemo waMwari, kwete mitemo yaMozisi yanga yakanyorwa patablet. Hallelujah. Praise God. Hakuna munhu achazodzidzisa muvakidzani wake, kana munhu achazodzidzisa hama yake achiti ziva Ishe, nekuti vose vachandiziva, kubva kumuduku kusvikira kumukuru pakati pavo, nekuti ndichavaregerera zvivi zvavo uye handizorangaririzve zvivi zvavo. Hallelujah. Ava ndo vaHebheru 8 verse 11 to 12. Ndiko kuti kana tagamuchira nyasha dzakauya naShe Jesu Kristu, hasha dzaBaba dzapomodzwa, taakugarisana navo murugare. Hallelujah. Praise God. Shamwari dzinodikanwa, musatenda mweya yese, asi edzai mweya kuti muone kana ichibva kuna Mwari, nekuti vaprofita vazhinji venhema vakapinda munyika. Hallelujah. 1 John 4 verse 1. Zvonzi vaprofita venhema ndivanani? Vese vanodudzira Magwaro nepasipo, vaprofita venhema. Hallelujah. Nekuti Magwaro aya ndio ari kuprofita upenyu hwedu, saka kana vakaadudzira nepasipo, vatsausa vanhu. Hallelujah. Usanyadziswa nekupupura Ishe wedu, kana kunyadziswa neni muusungwa hwavo, asi utambudzike pamwe chete neni nekuda kwevhangeri, nesimba raMwari akatiponesa uye akatidanira kuupenyu utsvene, kwete nekuda kwechinhu chatanga taita chakanaka, asi nekuda kwavo ivo nenyasha dzavo. Nyasha idzi takadzipiwa muna Kristu Jesu
nguva dzisati dzavapo. Hallelujah, praise God. Timoti wechipiri 1 verse 8 kusvika 9. Hallelujah, hallelujah. Zvinondokusiyai nemashoko iwawa. Mwari Baba richidzokai kumusha, hondo yakapera, taamurunyararo. Uyai tigarisane munyasha.